Masala kwanza. Watu ya watu. Ingatitambe. Vanore meketi kumsa. Ayo kaka. Sumi. Namwesa kaka pesa kwa mama koshe. Karibu sasa sema tuinze na karibu situ. Boshide yakuzotoke ngomwana wadiki. Right. Nianza kudamira kuno nje kuti ndakuona ipo manga mufi. Ende mfunzo wangu moyo wangu ndazindibvunze ndokuti mangamuchitei pamama akagara mese makadai soko uye mutemo wakati kudiwa ndakakupai ini pano pindirai bane Wakati isusu atifanya kuenda ku east kumogara vasikana east kugara ku west. ndizvozvo chaizvo asazizvo zvakunyatsoubvunza ndati mangamuchite chii muri pamwe chete vasikana nevakomana pindirai nainini magirasi tachifurwa nemhepo kufurwa nemhepo kwakuita sei kwarina kutaura here inini kuti hamufanirwe kunge muri pamwe chete handina kutaura kuti vasikana nevakomana vasagara panzvimbo imwe chete handina kutaura here iwe rege handina kutaura saka zvii Sorry anta. Tosimakamushtaura ukanga. ukangamwa kwekudiko ndati mamuchitei kwamugona kupindura here amugona kupindura naimi mamuchitei kukama makagaro two boys aiwa kamusandinyepere kamusandiitei sasikam handidi kuti kwasasika mwana wadiki tell me what is this what is this what is this tanamurei mana mushure ava vasi vakomanera ati mamuchitei nevakomana ava makagara pamwe chete panzvimbo imwe chete makamuchiteiko It's okay, man. I see type yangu anditi. Asa baba, pana nanga chitoto iyi type yangu anditi. Regai bichinyatsotaura zvamunonzwisisa ini sekukuru chokutanga kuti munzwisise kuti inini nemunhu in fact muri pano tinokama. Tichireva kuti kana mukatoona inini maona muri panapa. Haikondai kuzopota muchindijairira muchifunga kuti pamwe ndiri mushandi handisi mushandi chimbomira izvo zvamainini munozoita ini kana ndapedza kutaura zvakakosha ndakataura zvakakosha panapa. Regai ndikupei mutemo pano pane mutemo ndakagara ndataura kare kuti vasikana nevakomana mufanirwe kunge muchidyidzana munozvinzwa zvandikutaura hamufanirwe kukumana izvi chidya izvi nevarume ndikunzwa zvandikutaura chechipiri ina handidi zvekujairira vamwe vanyu vari kuita ambuya vamwe vari kunditi tete vamwe vari kuti anti chii chakadaro ichocho kuda kundidzikisira kundirerudza ndakadzidza kaini itai kuti medhem mukuchinzwa tiri medhem iri pano muza kutemesa ndikutaura handidi zvavanonondindira kumberi chisumuka ito mutsura wakomana wena baba matonifungisa kwaimimi ufendo wamurikuita pano ndewe vanhu vasingagone kubaridza mabhini avo muchinorasa panza apa chii chiri kuitika kumarungweni imana maini uri kutaura neni chii chiri kuitika kwaimimi mabotiro enyu amuri kusiya makazadza mumarumu muri kuzvishandisira kupi izvozvo chii chiri kuitika pano taurei chinzwa tati burisai mabhini mumarumu menyu hazvina kunzirasai nandiri zvokuzokanganiswa pano ndataura zvadanyanya kudanira pano ndezvokuti handisi kuda kuponei muchidyidzana muri kuzvinzwa nekuti vabereki venyu vakazozviziva mangwana munoswera mazvimbirwa nenyemba pano mozotanga kuti zvikazoti kuchikoro kuresi zvikazoti handisi kuda zvinhu izvozvo pano musasamba Tichapiwa nyemba pana. chatibikira nyemba Chapa. Mana baru tengereredza kana ndakatarisa manje pano tinopedzerana zvakabomazvikara esvo kwai uri kutsvagei kuita kunai uri kutsvageiko ndachikurudza akapindura ungonzi nani kouite anakutisobasea because basa rinokwandirisa nangu iwe papanokaniwe ndokuzvakandira kwandisingade izvezvi zvisitokuita zoshota apa 1 2 3 4 5 6 7 8 kwaringa ndatoenda kupiri kunai aiwa ndokazinakuugadzisa aiwaaaako tikanganisa pano
Smart utogadzira uchigeza kakuda nokulecture akuda kusvika lecture nabo inase ndikipindura na2 zvangu ndikipindura masikati hakungonorwa zvima2 minutes makatoinga lecture iyo kunoga itombodzi pa2 minutes yotorwa full time atitangire ipapo kurema kujamani tunange makatondaatsaka muna kana plan nhasi hamuna raundi iri nhasi saka bhora na2 pamotenda totobatana ina hauchada mukuda amitoenda pane matomboenda pachiruma 10-11 ikoko nengenda todzoka bhozi nenda kuprewa ndikicheni kokuchi kufashi saka boka wani ndatoridza taxi alright, that's okay. Remember that much. Sorry, mbona itra time kasha time zachoka nawa. Naibesha. Ndokumbira uka perfume yako ni lotion zvangu zvapera zvangu. Perfume yangu? What do you mean when you perfume yangu? Mana, but iya uishandise kai. Nimune ndasishandisa ndinde zvana. Ko vakazvona sekuti andishandisa. Anditambi newe perfume yangu nemafuta angu ndezvangu iwe tenga zvako uri munhu mukuru. Ai. Asikana. Andingofunga kuti shaungu mupoka. Vanotongora muchonzi ndokumbiro chakati. Etinochaura zvotitimirira nyerena kuti izvo zvinhu zvangu izvi shasiya. Inonotenga zvinhu zvako uri munhu mukuru. Asi hauishandise. Mana, kana ndeke yangu ndisingaishandise ndiyangu please. Ndiyangu. Ndokumbisa kuti ndinonodza. Chinoshaya iningaita. Alright, tiende zvedu. Asi girls ngatisetese vana vadiki please. Unofanira kungomupawo bhozi womangwana uchada something kwaari sapa. Nedeli. Ndichadei ndingadii kunasara. Something chinenge kana hembe kana chimwe chinhu chiti vasikana muno muti ufanira kubatsirana. Chiko. Ati ndakanda kukwari wangwana tembe ndingadii kunasara chachingade kunasara. Chi. Next year tinondi. Alright, let's go hande. Tana zvangu mashatenzi kufamba sha. Takamira. Okay. Anotora chi? Ngashandise zvangu azona mafuta angu neperfume. Ingrams. I need to know. Ndozvona vane utsinye vasikana. Toudza iwe wandei kuudza nguva yese. Ziva vanhu vekutamba navo uye anozviita munhu weklasi unenge ungori teki nekuda zvinhu. Uyu munhu usatombotambe naye please. Siyana navo vakadaiso uyo ndakatombozama muoneso vakaita navo. Siyana navo. Ziva vanhu vekutamba navo. Ungoti zvangu zvapera otherwise denda ndishandisa zvangu unozviziva wani. Unoshandisa zvangu zvipera. But usatambe navo please. Iva nemugana. Ina kana problem nemunhu nchero chida chindokupa. I think so. But ipapo achidzoka ndona wana. Lili. Ndikuziva. Chandika. Okay. Yeah. Right now I'm doing lecture. Can you call me later? Hi guys. How are you? That was said. She said. I'm okay. And you? Good.
Okay, nice. Guys, it's a little bit cold, and to follow to Gaga. Do not be down on this. See, I'm so much in Excuse me, guys. Like I said, that I'm going to Okay, so today we are going to talk about dressing and yes. Why is it every time nobody problem with each other? It's okay, guys. Okay, we want to talk about dressing, right? In terms of this course we are talking about, we are discussing about I think if you were formal, it would be okay for our customers. Yes, thank you so much. Saka, just know it. Formal, it's something professional to our customers, like what she said. And I want another one. Sorry, ma'am, what's your name? Yes, you. Tonight. Alright, tonight, what do you think? I'm not fan of dress, I say, in terms of formal. I'm not really. I think they're supposed to wear like a formal skirt and a shirt with a normal length that is decent. Thank you so much. That's true, man. Go say. You know what I'm doing? Those are happy years out there. Did you feel it, Risha? This sounds okay. Okay, guys, like I said again, at no time. So, dressing, and then tomorrow we are going to work on hygiene. Like what you said, I got office say we need to match it's a topic for just so tomorrow we are working on hygiene. Then I need a small favor. I need someone to present smell topic, and so you can present them tomorrow. Yes, so Peshi, can you present the smell topic for us? Okay, guys, so Peshi is going to be presenting how we smile, how we should be working with customers and stuff. So in any, I'm now leaving. Yes. Guys, excuse me. You know some money. So yes, Baba. You would appreciate the money hygiene that other kids are good. No, it's a project. Alright, actually, because it's part of a big and you understand? For now, she's okay like that. Okay, guys, please can you follow me to my house? Okay, sir.